Tiomberere baba vachigara pasi mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. Ngatingovafariraiwo muzita raJesu. Haleluya. Amen. Tinotenda tingawana patingagara. Mangwanani ano regai ndidzorerewo ruremekedzo rwangu kuna baba vandipawo mukana uno wekuti ndinge ndiri pano. Ndinoziva vambogamuchirwa. Tingofarira baba naamai mufundisi Jiriji kunyangwe vasipo muzita raJesu. Haleluya. Tinotenda. Amen. Mangwanani ano regai ndidzorere ruremekedzo rwangu kudare repano vari pakati pedu vanhu vaMwari. Mwari ngavakuitirei zvakanaka uye Mwari vakupfuudzei pamberi. Ndisati ndakanganwa ndauyawo nemhuri yekumba kwedu nhai ndina baba Ncube tingovafarirawo muzita raJesu. Amen. Pamwe chete nevasikana nhasi ndauya nevasikana vari vaviri vakagaravo kumashure tingovafarirawo Sindiso naSindisiwe Ncube. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Amen. Haleluya. Vangani vari kungonzwa kuitirwa zvakanaka mangwanani ano? Ngonzwa kungoti kudenga kuna Mwari. Haleluya. Handizi kukunzwai ndosaka ndiri kuti haleluya. Aha, ndakukunzwai manje. Amen. Mangwanani ano ndiri kunyanya kufara. Ingonzwa kuti parutivi pako pasina munhu pakazara vatumwa. Ukangoona pane space itongonzwa kutenda Mwari kuti nhasi vatumwa vakati wandei. Haleluya, haleluya. Pese paona pasina munhu inzwa kuti haiwa uvapo hwaMwari hwawedzera. Amen. Mangwanani ano rega ndingoti hauna kurasika. Kukwazisa kubva kukereke yeRandfontein Assembly. Mwari vakuitirei zvakanaka. Amen. Ndandakanganwa handiti vari ikoko Mwari ngaavaitire zvakanaka. Mangwanani ano ndauya neshoko. Imboudza ari parutivi newe kuti wagadzirira here kunzwa shoko raMwari. Are you ready for the word of God? Hallelujah, hallelujah. Panga pachitaura baba pano, pane pavataura pandafarira. Hanzi vamwe mushoko raMwari vakapa Mwari mazita. Vamwe vakati Jehovha Jireh, vamwe vakati Jehovha Elohim, vamwe vakati Jehovha Tsidkenu. Ndachingonzwa kuitirwa zvakanaka. Hanzi pane mazita avakapiwa. Ndobva vapedzisira vachiti, ko iwewewo wadiiwo watsvaga rako raunofambawo naro mumwaka uno, raunongonzwa kuti Mwari wangu vane kamuitiro kavanoita. Muzita raJesu, haleluya. Gore rakunopera, imbotsvaga zita raunofamba naro rekuti ukaritaura kudai unongonzwa kuti ini naMwari pane zvakaitika. Haleluya. Pandanga ndakagara ndarangarira nerimwe ramazuva tiri kuchikoro pane pandakadzidzawo kukanzi anonzi the unchangeable changer, the unmovable mover. Ndobva ndati paapachitaura baba ndikati ndaakurangarira mangwanani ano wandauyawo naye anonzi the unchangeable changer, the unmovable mover. Haana anomumuvha asi anomuvha, haana anomuswededza but anoswededza, haana anomuchinja but anochinja. Kanjani? Kudenga kuna Mwari mangwanani ano. Regai ndikumbire muverengi weshoko from the book of 2 Samuel chapter 9. 2 Samuel chapter 9 from verse 1 to verse 7. Now David said, is there still anyone who is left of the house of Saul, that I may show him kindness of Jonathan's sake? And there was a servant of the house of Saul whose name was Ziba. So when he had called him to David, The king said to him, Are you Ziba? And he said, At your service. Then the king said, Is there not still someone of the house of Saul to whom I may show the kindness of God? And Ziba said to the king, There is still a son of Jonathan who is lame in his feet. So the king said to him, Where is he? And Ziba said to the king, Indeed, he is the house of Machir, the son of Amiel, in Lo Debar. Then King David sent and brought him out of the house of Machir, the son of Amiel, from Lodebar. Now, when Mephibosheth, the son of Jonathan, the son of Saul, had come to David, he fell on his face and prostrated himself. Then David said, Mephibosheth, and he answered, Here is your servant. So David said to him, Do not fear, for I will surely show you kindness for Jonathan your father's sake, and will restore to you all the land of Saul your grandfather, and you shall eat bread at my table continually. 8 to 10. Then he bowed himself and said, What is your servant that you should look upon such a dead dog as I? And the king called to Ziba, Saul's servant, and said to him, I have given to you your master's son all that belonged to Saul, and to all his house. You, therefore, and your sons and your servants shall work the land for him, and you shall bring in the harvest, that your master's son may have food to eat. But Mephibosheth said, Your master's son shall eat bread at my table always. Now Ziba had 15 sons and 20 servants. Thank you. Jeremiah 29 11. Jeremiah 29, verse 11. Nokuti ndinoziva urongwa hwandinahwo pamusoro penyu zvino ndinotaura ndizvo zvinotaura Jehovha, urongwa hwokuti mubudirire, kwete kukuitirai zvakaipa, urongwa hunokupai tariro neramangwana rakanaka. Tinotenda, tinamate. Maita enyu Mwari vokumusoro kudenga. Tinokutendai neshoko renyu mangwanani ano. Muzita raMambo Jesu, munotaura kuti munoshandura vashumiri veshoko muchivaita mirazvo yemoto. Mwari ndamira, ndishandiseiwo semudziyo wenyu. Nyasha dzenyu dziburukire kuvanhu venyu. Muzita raJesu, amen. Tingovaombererawo maoko vachigara pasi. Haleluya. Nyaya yandaverengesa mangwanani ano inyaya yemurume anonzi Mephibosheth, mwanakomana waJonathan. Haleluya. Tikadzokera mumashure from the book of Second Samuel, nyaya iyi inotangira kumashure, mushure mekunge David naJonathan vaita sungano. Chakaita kuti vaite sungano, baba vaJonathan vaida kuuraya David, ndokubva Jonathan mwanakomana wavo atsidza kuna David kuti achamuchengetedza. Ndokubva zvaita izvozvo, they made a blood covenant. Hallelujah. Covenant yavakaita yakanga iri yekuti vacharwirana kana kuti vachachengetana. Amen. Mangwanani ano, panoitwa covenant, zvinoitika ndezvizvi: kana paitwa sungano, musi unoitwa sungano zvinogona kuitwa zvoita sezvaperera ipapo, zvoita sekunge nyaya yavharana. Haleluya, haleluya. Ukatotarisa pavanoita sungano iyi, vaive vari kwavari vari vega, but zvaitika kudaro chinoita sechinhu chisina basa, chinoita sechinhu chisina maturo. Asi ndinofara mangwanani ano, Jonathan ane paakazofa, Jonathan akafa ndokuenda. Haleluya. Aenda Jonathan, akanga aine mwana mukomana ainzi Mephibosheth. Amen, haleluya. Zvadaro, David akanga ave mambo, asi panogara David pano David kuva mambo, ngatisakanganwa chigaro chaari kugara pana mambo anga aripo kare anodaidzwa kuti Saul. Saul ndosaka airwa naDavid, aizviziva kuti mukomana uyo pane zviri maari, akatakura umambo, pane kuzodza kwaMwari kuri paari. Haleluya! Pakafa Jonathan, David amambo, zvoreva kuti David anga akugona kutonga, ndiye anga akukwanisa kutaura zvaanoda, kuti kana akati bvapa munhu anosuduruka, akati pindai mumunda vanhu vanopinda mumunda. Asi sekuziva kwatinoita, mambo umwe kana agadzwa haawanzofariri vanga varipo. Chikonzero anenge achitya kuti anytime ndinogona kuurayiwa. Haleluya, haleluya. Asi zvakadaro, ndo paunoona David ave mambo apa ushe, pane paanorangarira kuti nerimwe ramazuva ndiri kwandaive, pane sungano yandakaita, ndakaita naJonathan. Ndinokwanisa kurangarira mhuri yaSauro nekuda kwaJonathan. Haleluya, haleluya. Thank you, Jesus. Zvadaro ndo panozobvunzwa naDavid, pane here weimba yaSauro wandingawanire nyasha? Aripo here weimba yaSauro wandingaitire nyasha? Chaita kuti David abvunze, inyaya yekuti pane sungano yakaitwa, inyaya yekuti pane covenant yakaitwa. Akarangarira kuti pane murume akandichengetedza, pane murume akandirwira. Ndo paunonzwa mushandi anga ari mushandi waSaul anonzi Zibha anobva auya. Chiteerera zvaakutaura. Zibha anobva ati, hongu pane aripo, mwanakomana waJonathan. Haleluya, haleluya. Mangwanani ano musoro wangu weshoko ringoti divine elevation. Haleluya. Kungosimudzwa zvisina zvisina zvisinganzwisisiki, zvisina order. Haleluya. Kusimudzwa kuna Mwari mukati, kusimudzwa kunobvisa vanhu panzvimbo, kusimudzwa kunobvisa any obstacle, kusimudzwa kusinei nemunhu nebrain dzevanhu, kusimudzwa kusinei nekugona kwevanhu kana education yavanhu. Kana tatongoti divine, takutaura kusimudzwa nedenga, takutaura kusimudzwa naJehovha. Haleluya. Ndo paunonzwa Zibha anobva ataura oti pane anonzi Mefibhoshetha. Kazhinji kana Mwari vada kusumudza vanhu, vanhu vanowanzotsvaga tumareason twekurambidza. Haleluya, haleluya, haleluya. Kana Mwari vakuda kusimudza munhu, munhu anogona anowanzotsvaga mareasons ekuti umwe munhu asaende mberi. Inzwa zvakutaura Zibha pano. David angotaura, aripo here weimba yaSauro wandingawanire nyasha? Zibha anoti aripo, asi ko nhai ndobvunzawo, asi awei pangonzi tinotsvaga weimba yaSauro? Chechi, uri kundibata here mangwanani ano? Ndati vanhu kana nyasha dzakuda kuburuka vanowanzoda kutsvaga tuzvikonzero. Aripo weimba yaJonathan, Mefiboshet, asi wakaremara. Zendai munomutora. Tina Mwari vakatendeka, tina Mwari vasingamuvhwe. Ndosaka ndarangarira unmovable mover. Nyasha dzakuburutsirwa umwe munhu, but pane akuda kumuvha Mwari kuti aiwa, Mwari uyu haaqualify. Nechikonzero chekuti wakaremara. Aa, vaizviziva kuti mudzimba dzeumambo hamudiwi zvakaremara. But ndinofara mangwanani ano, David haana kutaura zveurema. Anoti ndinotsvaga weimba yaSauro, whether ane urema, whether ane makumbo. Ndinotsvaga weimba yaSauro, ndinotsvaga weimba yaSauro. Haleluya, haleluya. Ndisati ndakanganwa, tiri papa takatogara kudai, nyasha dzaMwari dziripo, dziri kutongoti pane here wandingaitire nyasha, pane here wandingaitira zvakanaka. Ndambotaura nenyaya yecovenant iripo, covenant yakaitwa pamuchinjikwa. Shamwari, kana ropa raJesu rakutsvaga waro, harinei nekuti une gumbo hwani, harinei nekuti une O level, harinei nekuti une degree, rinongoti aripo here akamugamuchira wandingaitira nyasha. Mangwanani ano ndivo Mwari vandauya navo. Mangwanani ano ndiye Jesu wandauya naye. Kana kuda kurangarira munhu, haanei necondition yako. Kana kuda kusimudza munhu, haanei nezvawakabata. Haatarise akaunti yako, haatarise zvawakapfeka, haatarise wigi iri mumusoro. Haleluya, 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 haleluya. Aripo here wemba yaJonathan? Aripo here wepaRoadport wandingaitire nyasha? Shamwari, patave hapachadi maexcuse, patave hapachadi kuti takawanda kana tiri vashoma. Whether ndauya kuchechi ndiri hwani, kana Mwari vabvunza ndiri pano. Whether tauya mhuri yese, kana Mwari vabvunza ndiri pano. Whether ndauya ndiri amai chete, ndakadaro ndakakwana for my family. Haleluya, haleluya. Aripo. Ndobva zvanzi mutore. Ndobva auya Mefibhoshethi. Chinzwawo Mefibhoshethi wacho. Zvikanzi nhai tenzi wangu, mungadawo kuise David akutaura kuti uchagara neni paumambo, uchadya neni patafura. Inzwa munhu ane mentality yekusaziva kuti kudenga kuna Mwari. Inzwa munhu ane mentality yekusaona nyasha kana dzasvika. Akutanga kutaura kuti nhai mambo, nembwawo yakaita seni. Mangwanani anorega ndirambidze umwe munhu anoti ini zvandiri izvozvi, anoti ndakambomitiswa, anoti ndakambofoira, handinei nazvo, anoti inini handisati ndaroorwa, inini handisati ndawana chakati, handina imba, handinei nazvo, anoti ndinorwara, ndine chronic disease, handinei nazvo. Kana denga rarangarira, harinei nezvawakaita. Haleluya, haleluya, haleluya. Pana ari kundinzwa here mangwanana? Pana ari kuti mufundisi tiri tese? Thank you, Jesus. Ah, hanzi iniwo zvangu imbwa. Iwe unozviti uri imbwa zvaita sei? Ndopaunonzwa mwana achiti pandakati mha, hauti mha, hausi shiri, wakasikwa nemufananidzo waMwari. Verenga Bhaibheri rako zvakanaka, rinoti kune vese vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Whether ndamugamuchira ndiri chirema, whether ndamugamuchira ndakadai, akandipa simba rekuti ndinzi mwana waMwari. Haleluya, haleluya. Yatochinja nyaya yacho. Haleluya, haleluya. Zibha mastatement ako hachashandi. Zibha kutaura kwako hakuchashandi. Zvekuti ndakadonhedzwa kana ndi mangwanani anondiudza kuti pane wandikutaura naye, gore rakunopera wongochinzwa kuti dai zvanga zva aa, urunzwa kuti dai last year zva aa, urunzwa kuti muna February pamwe dai ndakatamba stokvel aa, uri kunzwa kuti muna June pamwe dai ndakasevha aa. Mwari vari kutaura, ndinotsvaga weimba yaSauro wandingaitira nyasha. Ndobva ndati Jesu vari pano, vanoti ndinotsvaga vakandigamuchira, wandingaitira nyasha. Haleluya, haleluya. Pane pandataura kuti divine elevation, kusimudzwa naMwari. Haleluya. Shamwari, kana Mwari vakutisimudza, ndo panotanga kusuduruka vanhu. Rega nditi mangwanani ano, takwe kunopera kwegore. We are counting down the weeks, we are counting down the days. Shamwari, do not regret, do not curse yourself kuti dai ndakaziva. Inzwa kuti ndiri pandiri papo, the Lord is on my side. Ndiri zvandiri izvozvi, the Lord is on my side. Hanzi Jehovha kana ari kuru. Ndabva ndarangarira pane mumwe murume. Haleluya, haleluya. Divine elevation zvainoita, inowanzofambirana nefavor. Hamuna kundibata. Ndati divine elevation inowanzofambirana nefavor. Why? Mwari kana vakusimudza vanhu, havawanzoti 10 by 10, 50 by 50, vanowanzoti 1 by 1, one by. Ndiri kutsvaga one ari pano anoti, "Mufundisi, vamwe vaenda kuholiday." Aiwa, hazvina kuipa, asi inini mufundisi kandiri pano, ko ndagowirei pano mufundisa? Handingadzokere ndakadaro. Ndiri kutsvaga favor yeone ari ega anoti, "Ndiri pano Jesu, gore risati rapera. Jesu, ndiri pano." Haringapere rakadai, aiwa, haringapere rakaita zvarakaita. Haleluya, haleluya. Makundibata manje. Haleluya, haleluya. Divine elevation inowanzofamba nefavor. Why ndiri kuti inofamba nefavor? Papaina Zibha ka, hapana kana kumbotaurwa zvaZibha. Hauna kundinzwa. Panext door penyu pana anogarapo, kubasa kwenyu nevaunoshanda navo, but favor kana yakuya mai, favor kana yakuya baba, hainei neari panext door, hainei newaunoshanda naye. Inotsvaga wayatumirwa naJehovha, enda haiwanzorasika. Haleluya, haleluya. Ende inosimudza zvisina anorambidza, the unmovable mover. Whether vanhu vanoda, whether havadi. Ndobva ndati whether Zibha anoda kana haadi, aiwa, Mefibhosheth ari kutoenda. Whether the devil likes it or not, aiwa, iwewe unopaenda. Whether the devil is willing or not, aiwa, hufe gore risati rapera, neparinotanga hufe iwewe. Chikonzero, kudenga kuna Mwari. Haleluya, haleluya. Auya agadzikwa patafura, kwete tafura nje, tafura yamambo. Nekumwe kutaura, mumazwi mashoma, kaka mambo kadiki. Ha, iwe usateerere Mwari watonamata, haunondinzwa ipapa. Neurema hwake, kaka mambo kadiki, nekusagona kwake. Shamwari, shamwari, denga rikakurangarira, pane humwe urema so hunongovharirwa. Pane kamwe kakungov ha, pane kamwe kacovering. Pane panambonzwa zvinzi, "Cover me, my Lord." Denga kana raburuka, it will cover you up. Ha, ndichitodai gore richitopera, ne ndichitonzwa kuti Jehovha uri kurutivi rwangu, handimbonzwisa tsitsi murodhi. Shamwari, ndinotofamba ndichipika step. Rega ndikutaurire chinhu ichi. Zibha paanoona Mefibhoshetha, ane maonero anoita. Zibha paanoona Mefibhoshetha, anoona chirema, but David paanoona Mefibhoshetha, haaone chirema. Ari kuona ebes, ari kuona kamambo kadiki, ari kuona kamutongi kadiki. Shamwari, maonero evanhu haasiriwo maonero aMwari. Maonero ehanzvadzi yako haasiriwo maonero aMwari. Maonero evabereki vako haasiriwo maonero aMwari. Maonerwo aunoitwa kumaraini haasiriwo maonero aMwari. Haleluya, haleluya. Vaiona kamunhu kakaremara. Kana takutaura zvetebho, munhu akagara patebho panobva paiswa machira so. Hazvinetse nhai, tebho nemachira zviripo. Ingocheuka tebho ine jira iro ripapa. Pana ari kuonawo makumbo avo. Zvavakaita tase munhu ari patebho pakavharwa nemachira. Pana ari kuonawo here makumbo avo? Chatiri kuona misoro yakakama, chatiri kuona vanhu vakagara patebho. Shamwari, usati wandibata neurema hwangu, Jehovha unovharira makumbo pane paanondigadzika. Kana andigadza ipapo, urema hwese hunodisappear, udofo hwese hunodisappear, ungomwa hwese hunodisappear. Pana rundibata, kusadzidza kwese hakunodisappear. Hauna kundibata. Vanhu vane mafungiro avo, vanhu vane metsi dzavo, but Jehovha ane maitiro ake, Jehovha ane marongero ake. Hoyo mukomana wagara patafura. Kufunga kwangu, pane paitombo dzabrain dzangu kuti vanhu vauya kuzotongwa kana mambo vasipo, pane painani nhai patebhura? Bhosi hatabonzwa kunzi vana Zibha vakazogarawo, vana takangonzwa kunzi Mefibhosheti namambo. Alright, mambo pavanenge vasipo, saka anenge akagara patafura ndiya? Ai, mamuzi kundibata. Ndati hapana kutaurwa zvokunzi Zibha akazouyawo akazonzi ngaagare. Pangonzi Mefibhosheti akanzi agogara. Ini ndongofungawo semunhu, ko mambo vanodawo kakumbonomwa mvura? Vaenda kunomwa mvura, pakauya vane nyaya dzavo, ndiani wavanoona akagara pa? Iwe, nekuda kwenyasha, vamwe vanhu ngavavhunduke gore risati rapera, vakuona pavasingafungidzire, vakuona pavasingata. Ah, usati wandibata, hamusati mandibata mai. Muchiri kufunga kuti ndiri munhu wemudzimai, zvingaite. Ndati vamwe vanhu ngavavhunduke gore risati rapera, vakuwana pane imwe nzvimbo yavasingakutarisire. Vasvika vozobvunza kuti kwava vanotsvagei, ongotaura kuti the unmovable mover, the unchangeable changer, ane zvaakachinja, ane zvaakamuvha. Haleluya, haleluya. Ah, ndakunakirwa manje negospel. Amene imi kana risiri kufambira, ini rakutondifambira manje, kwete zvekutamba. Amen. Chiteerera unzwe, gore rakunopera ndopepa rachiti panonzi Jeremiah 29:11, "For I know the plans that." Tinosingoimba. Ini ndaifunga gore rakunopera, ndikati Mwari vamwe kozvinoona mwana anzi pane pavanoti zvishandwa, uchinzwa munhu ndazodai maini yawo hauna, ndiyo andavinga. Hauna kana chishandwa chekutarisa, hauna kana kapoto kekuisa pastatus, hauna kana wooden spoon. Iwewe ndiwe the right person, ndiwe wandavinga mangwanani ano. Ah, kudenga kuna Mwari. Chirega ndikutaurire, the fact yekuti wakamuka ukabika sadza vanhu vakadya, the fact yekuti wakamuka ukavachira baba hembe vakaenda kubasa, aiwa, une zvawakaita iwewe, aiwa, une zvawakagona iwewe. Haleluya, haleluya. Uine zvawakagona, chirega kunyarara gore rakunopera. Ndopandauyawo pano, ndakuda kuti uchitanga kutaura kuti gore harindiperere rakadaro. Ah, iwe azokudza kuti asati rapera. Chechi ndaiwadza kuti ropera musi wa31 12 midnight. As long as isati asvika ipapo, ah, chechi hauna kundibata. Harisati rapera gore, ropera musi wa31 December. Pane mazuva mangani? 20, 21, handizivi hangu asara, asi ndoziva kuti aripo. Kaverenga Bhaibheri zvakanaka, ronyatsoti a day is like a thousand years before God. And 1,000 years is like a day before God. Imi, kana Mwari vakangosika nyika ino nekuzara kwayo within a week, vangada simba rakadii rekudeala neni gore risa? Hausati wandibata, checha. Ndiri kutipo pai pauri kuti, "Mwari, zvaramba, Mwari, hazvichaita, tagumira pa." Ipapa ndo pavakutotanga, ipapa ndo pavakutotanga. Ndakutsvaga anomira otanga kutaura oti, "Gore harindiperere rakadaro, rinondiperera zvakanaka. Shoko raMwari rataura, 'For I know the plans that I have for you.'" Haunondinzwa? Rondiperera iwe ukasabvuma, ini rondiperera zvakanaka. Ndikutoritaurira 2024. Iwe, 2024 uri kuzondiperera zvakanaka, kwete ini ndega, nevana vangu. 2024 anovaperera zvakanaka. 2024 ari kuzondiperera zvakanaka. Ah, chechi, muri kundinzwa? Handinei nezvakaitika. Ukaverengana kuna Acts chapter 4, Peter naJohn vanovharirwa mushure mekunge vaporesa chirema. Ndobva vanzi, "Chiregai kutaura nezvaJesu, chinyararai." Hehe, nezvani? Chikonzero, Jesu wacho hakuchina, mamega, chinyararai. But ndinofara nekuda kwevarume ava. Pane statement ravanozotaura, vanoti, "Varume, hama, zvimwe tingaita, varume, hama, tinganyarara zvimwe, kwete zvezita raJesu. Chikonzero chimwe chete, tine zvatakaona, tine zvatakanzwa. Aiwa, ndigoni kunyarara. Ndamusi wa7, aiwa, ndigone kunyarara. Ndine zvandakaona, ndine zvandakanzwa. Upenyu hwangu hautangire muna Dhisemba. Jehovha vane kwavakabva neni, Jehovha vane pavafamba neni. Handigone kunyarara nekuti kwasara mazuva mashoma. Ndotonyanya kudedzera." Haleluya, haleluya. Aa, mangwanani ano rokuperera zvakanaka. Aa, ndati rokuperera zvakanaka. Tonzwa Mwari kutaura kuti kumusha kwedu kunofiwa gore negore. Izvozvi takatomirira kuti pari kupera apa ndiani watiri kunoviga. Mwari kuti kumusha kwedu vanenge vakaroorwa vanowanzodzoka muna Dhisemba. Mwari kuti ipapapa ndopanowanzonetsa nyaya dzemapepa. Iwe, history dzese idzodzo, tine zvatakaona, tine zvatakanzwa. Mwari kana vakukusimudza, vadi ngano dzevanhu. Mistake yatinoita kuisa ngano dzevanhu pazvinhu zvaMwari. Mistake yatinoisa kuita kuisa our reasoning capacity pazvinhu zvaMwari. Mangwanani ano, it's not too late for God. It's not too late for God. I've come to encourage you. It's not too late for Jesus. It's too late for others, it's too late for your boss, it's too late for the other one, but it's not too late for Jesus. Haleluya, haleluya. Urwere hungapera here? Mwana angararama here? Kensa inga? It's not too late for Jesus. It's not too late for God. Mwana angapora here? It's not too late for God. Mwana angagraduata here? It's not too late for God. Kana nguva yaMwari yekusumudza yakwana, hapana anorambidza. Jehovha kana vati hongo, hapana anoti kwete. Jehovha kana vati kwete, hapana anoti hongo. Haleluya. Divine elevation pakunopera kwegore. Ndauya kuti usapendere gore risati rapera. Mandinzwa, mai? Haa, don't wrap up the year, it's too soon. Hauna kundinzwa, baba? Don't wrap up the year, it's too early to wrap up the year. Ah, kana uda kupendera, pendera wega. Ini samufundisi ndinoramba. Hatisati tapedza nazvino, tichiri kuparidza. Chikonzero, gore richiripo. Haleluya, haleluya. Kana tataura divine elevation, taakutaura nyaya yeminana. We are speaking of miracles. Kana tasvika patasvika, pane pandaitaura ndichiti kana tave patave, ukaverenga shoko raMwari, pane nguva inotaurwa nevaprofita vanoti gore rinouya nenguva ino, umwe obva ati mwedzi yakati. Ah, he, isusu panapa aiwa hatidedu gore rinouya pana rutenderano ne pane nguva yavangonzi namambo muguta, Mwari ngavandiuraye kana musoro wemuprofita ukaramba uri mupenyu. Why? Vanhu vanga vakudyanana, zvazvisisina kumira mushe muguta. Zvikanzi Mwari ngandidambure musoro. Paanodaro muprofita waMwari, paakazvinzwa, akangonzwa hanzi musoro waElija ukaramba uripo, Mwari ndiuraye. Paanozvinzwa muprofita, akangobvotomoka ari paari, zvikanzi mangwana nengo chechi hamuna kundibata ipapa. Akangoti mangwana nenguva ino. Pane nguva yekuti tinoti Mwari 9 months to come, Mwari 10 months. Haana aida 9 months to come. Iwe neni tiri kuda mangwana. Mwari, mangwana nenguva ino ndinoda munana pasuo rangu, chingwa ngachiwanike, vanorwara ngavapore, mangwana padhoo pangu. Haleluya, haleluya. Mangwana nenguva ino tina Mwari vanosimudza. Rega ndikumbire usimuke pawakagara muzita raMambo Jesu. Haleluya. Mangwanani ano tisina kuimbirwa, ndoda kuti ungosvika paunotanga kunamata. I just want you to pray for yourself. Ndoda kuti ungosvika paunotanga kunamata. Prayer yandiri kuda kuti uite mangwanani ano, I want you to do a prayer of declaration. Shoko raMwari rinoti the power of life and death lies in the tongue. Simba rerufu neupenyu riri parurimi. Ndoda kuti ungotanga kuperekedza mazuva mashoma asara uchingotaura kuti iwe December wakandinakira, iwe December une rugare, iwe December hatitukane, iwe December tino ndonguva inomuka zvimaconfusion iyi. Gore rese baba naamai vanga vachifambidzana, gore rese vana vanyamunhu vanga vachiwirirana. Pakunopera kwegore unoona vanhu vaakutukana. Panzvimbo pekuti vanhu vafare, vanotanga kunetsana. Ndiri kuda anotanga kutaura kuti every day of December rasara panguva ino ndinotaura zvakanaka. Handei pamberi paMwari tinamate. Ingotanga kunamata mangwanani ano, ingotanga kunamata mangwanani ano. Makatendeka Jesu, makatendeka Mwari vokumusoro kudenga. Ndinokutendai mangwanani ano, ndinokutendai, muri Mwari vane nyasha. Baba, nezita raMambo Jesu, muri Mwari vanoramba vachiita mabasa makuru. Ndinokutendai for the month of December. Ndinokutendai nemwedzi waDecember. Nyasha dzenyu dzakatiringana. Mataura kuti Mwari munosimudza ipapo patiri. Mwari munosimudza, hamunidhi makore Mwari, hamunidhi vanhu Mwari. Mataura mukati inonzi divine elevation yakanozvuzvurudza Mefibhoshetha ari panzvimbo yeLodhibha. Pandiri kunamata mangwanani ano, vamwe vanhu ngavatange kuzvuzvurudzwa nenyasha dzaJehovha. Vamwe vanhu ngavatange kudhonzwa nenyasha dzaJehovha, dzivaise pavanofanira, dzivaise pavakafanira. Riendere bosika bahaya reteterere basandarabakaha riatabaha reterererebosa. Pray, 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 pray. Makatendeka Jesu, makatendeka Mwari wenyasha. Ndinonamata mangwanani ano, ndiri kuti vana vangu gore rino rinovaperera zvakanaka. Ndiri kuti mhuri yangu gore rino inovaperera zvakanaka. Pachechi pano Mwari, gore rino rinotiperera zvakanaka. Kuchechi kwandabva, gore rino rinotiperera zvakanaka. Baba, ndinonamata nemadzimai ari pano. Gore rino rinovaperera zvakanaka. Gore rino rinovaperera zvakanaka. Vana baba vari pano, gore rino rinovaperera zvakanaka. Tinotenda, tinotenda. Matotirangarira Mwari wenyasha. Tinotenda Mwari vanogona. Tinotenda Mwari wenyasha. Makuvharira urema, makuvharira urema, makuvharira urema. Tinotenda nefevha, tinotenda nefevha. Kana ari Hana makamurangarira, mukamusimudza ari hwana. Ndinonamata mangwanani ano, umwe neumwe ari panzvimbo ino ngaasimudzwe nefevha yenyu Baba, nezita raJesu. Pavanobva panzvimbo ino vagoti zviro kwazvo tasangana naMwari vokumusoro kudenga, vagoti zviro kwazvo tasangana naMwari wenyasha. Pray, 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 pray. Hatisisina nguva yakawanda. Pray, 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 pray. Ingopusha zvishoma, ingopusha zvishoma. Shamwari, kune vari kuvigwa izvozvi, pane vari kurongerwa rufu, patitaura kuti ini nevana vangu rinondiperera zvakanaka. Pane vari kugarirwa matare. Pray, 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 pray. What no weapon formed against me shall prosper, nezita raJesu. Pray, pray, pray. Namatira vana vako, namatira murume wako, namatira basa rako. Aiti December handipererwe nebasa, December handipererwe nebasa, December handibroke. Ndinonamata, takutaura divine elevation pakunamata chaipo. Iti Mwari ndisimudzirei pakukunamatai, Jehovha ndisimudzirei pakutsvaka chiso chenyu. Vamwe pavanorasa nzira dzenyu muna December, Mwari ndidzorerei pamunoda. Mwari ndiisei panzvimbo in the month of December, ndirege kusiya mirau yenyu, ndirege kusiya nzira dzenyu. Muzita raMambo Jesu, makatendeka Mwari wenyasha. Tingopa chipo chekombe kuna Mwari wamasimba ose. Regai ndidzorere nguva ino kune vambondipa muzita raJesu.